Johani chapter 4 verse 1. Johani chapter 4 verse 1. Haleluya. Musoro wenyaya unoti Jesu nemudzimai nemukadzi weSamaria. Haleluya. Tiverengere hedu pavhesi 1. Verse 1. Musoro weshoko Jesu nomukadzi weSamaria. Zvino Ishe wakati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu wakaita wakaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani. Kunyange Jesu akanga asingabhabhatidzi amene, asi vadzidzi vake. Haleluya. Akabva Judhiya akaenda zve Garirea. Haleluya. Hanzi Jesu akabhabhatidza vazhinji kupfuura Johani. Haleluya. Asi shoko raMwari rinozoendera pamberi richitaura kuti aiwa iye Jesu haana kumbobhabhatidza munhu. Haleluya. Asi vadzidzi vake ndivo vaibhabhatidza. But vhangeri rinoti futi Jesu akabhabhatidza kupfuura Johani. Haleluya. E, zvinoda kunzwisisa izvozvo kuti kana Ishe vachifamba newe ndivo vanenge vachitoita. Haleluya. Kana uina Jehovha, kana Jesu ari mauri, paunoparidza ndiJesu ari kuparidza. Nyangwe asiri iye ari kuparidza. Haleluya. Kana uina Jesu mauri, paunoisa maoko pamusoro kunyengetera munhu, ndiJesu ari kuporesa munhu. Nyangwe asiriye Jesu ari kuisa maoko pamusoro. Haleluya. Tichasvika panguva yekubhabhatidza vanhu vanenge vatendeuka nekuti vhangeri rinotaura kuti vanhu vanofanira kubhabhatidzwa. Kubhabhatidza kwakakosha. Makereke emazuva ano anozvitora sezvinhu zvisina basa. Asi kubhabhatidza kwakakosha nekuti kubhabhatidza kunoratidza kufa kwemunhu achivigwa munhu wakare nekumuka kwemunhu mutsva ari kuraramira Jesu. Haleluya. Vanhu havazizive izvozvo saka vanongoti haa ndezvakudhara ndezvakudhara. Asi Jesu aitoti endai munovabhabhatidza. Haleluya. Kudhara kwaitonzi hausi muKristu kana usina kubhabhatidzwa. Haleluya. Saka panoda kunzwisisa ipapo kuti Jesu akabhabhatidza kupfuura Johani asi haasiri aibhabhatidza vadzidzi vake. Saka isusu kana tichiparidza panapa ndiJesu ari kutoparidza. Haleluya. Tienderere pamberi. Verse 4. Wakanga achifanira wakanga achifanira kupfuura neSamaria. 5 zvino akasvika paguta reSamaria rainzi Sikari, pedyo nenyika yakanga yapa Jakobho mwanakomana wake Josefa. 6 Tsime raJakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nokufamba ndokundogara zvake patsime. Yaiva nguva inenge yechitanhatu. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, Ndipeiwo ndimwe. Nokuti wadzidzi wake wakanga waenda muguta kundotsvaga zvokudya. Ipapo mukadzi muSamaria akati kwaari, Ko iwe muJudha unokumbira seiko kwandiri kunwa, ini mukadzi muSamaria? Nokuti vaJudha havafambidzani navaSamaria. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Saka Jesu aifanira kupfuura nekuSamaria. Ndobva aenda bva anogara hake patsime raJakobo. Rakacherwa naJakobo. Hallelujah. Amen. E, Jakobo akachera tsime rake. Saka tsime iri raikosheswa nevana vaIsraeri. Because remember Jakobo ndiye akazopiwa zita rekuti Israeri. Saka kana zvichinzi vana veIsraeri, zita rekuti Israeri rinotumidzwa pana Jakobo. Haleluya. Saka munofanira kunzwisisa kuti tsime iri kuvana veIsraeri raitokosheswa zvisingaite. Because vaiti hakuna mukuru kuna baba vedu. Haleluya. Nekuti Israeri zita rakabva paari. Saka iri itsime raakachera iye. Saka vaitoti kana vachienda kunochera pamvura ipapo, It was a tradition yaita kunge religion. Haleluya. Saka vaitoenda vachitoti tsime rababa vedu Jakobho. Ende kunochera tsime kwavaiita uku kwakafanana nevamwe vanopinda kereke vachiti kereke yababa vedu. Haleluya. Vamadzibaba akavasiira makereke, vakavasiira tradition, vakavasiira madoctrine, vakavasiira kapindiro kanoitwa kereke. Haleluya. Vakazoshaya kufunga kuti kungaite anyone else ari better than madzibaba avo. Haleluya. Jakobo akasumudzirwa zvikuru zvekuti vana vaIsraeri havana kumbofunga kuti kungazoita umwe angauya mukuru kuna Jakobo. Haleluya. Saka kune vanhu ezvino izvi vanoti vanonamata Mwari, but kunamata Mwari kwavo kwakafanana nevana vaIsraeri pavaienda kunochera mvura patsime raJakobo, because ivo vari kuita maritual. Haleluya. Ereligion, but maritual aya haana kuvakwanira, vanoramba vachidzoka every time. Haleluya. Because mvura iyi kai tinoimwa makuseni, masikati taane nyota, todzoka futi masikati tochera, mazura arovira taane nyota, todzoka futi. Haleluya. Religion will never take you anywhere, and religion will never heal you, and religion will never deliver you. Kana iri mweya yakaipa inongoramba iripo, kana zviri zvivi zvinongoramba zviripo, asi mungorimo mureligion. Religion inongokukuvadza nemabasa. Amene mweya waMwari ukuramba uchingotidzokera, ukuramba uchitidzorera mureligion. Ndofunga Ishe vari kuda kunyatsoti pafoundation ipapapa religion inyatsourawa. Haleluya. Tinzwisise kuipa kwereligion. Handi hedu pamberi. Tanga tapa, I think, verse 10. Verse 10. Jesu akapindura akati kwaari, "Dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani unoti kwauri, 'Ndipewo ndinwe,' ungadai waikumbira kwaari, akakupa mvura mhenyu." Haleluya. So apa Jesu aona mudzimai uyu, akati, "Ah, tipewo mvura yekumwa." Haleluya. Aitoziva hake Jesu zvaari kuita, ndiMwari. Ah, ko Jesu angatadze? Jesu anogona ngokomanda mvura kuti ibude mutsime yega, youya ichiinda direct mumuromo make achida hake, kana kungosika imwe futi inongobuda nemumhepo. Haleluya. Ndobva mukadzi uyu ati, "A, ko iwe unondikumbira mvura yekumwa, iwe uri muJudha kaiwe, ini ndiri muSamariya. Ko iwe hauzivi kuti maJudha nemaSamariya havadyidzani here?" Nekuti zvakaitika, vana vaIsraeri, vana vaJakobho vanga vari 12, pakaitwa 12, 12 tribes. Nemafambiro enguva, pa12 tribes apa pakaitika chivi. Haleluya. Zvakatanga Dhavhidhi achitonga vari 12, ndobva paita Solomoni. Solomoni ndobva azonzi, "Ndakutsamwira Solomoni naMwari, ndaakutora umambo. Asi nekuti ndakapikira baba vako." Mukaverenga kubvira kuna Genesis, Jakobho achiropafadza baba vaDavid, Juda, akati, "The scepter shall not depart from you, the throne shall not depart from you." Zvaitaurirwa vanhu vari kufunga kuti zvaiudzwa Judha, but changa chiri chiprofita chekuti aiprofita kuna Jesu. Ndobva zvauya futi kuna David. David akaudzwa akanzi, "Umambo handife ndakakutorera." Asi zvazvingarehwe David, zvairehwa Jesu. Haleluya. Saka zvikanzi, "Nekuti ndakakupikira kudaro, handichakutorera umambo. Asi zvandaakuita, ndaakutora mamwe matribes aya." Ndo pakasangana army general. Army general akanzi, "Tora mucheka uyu, ubvarure mucheka uyu. Kana wabvarura mucheka uyu, bvarura into 12." Ndobva abvarura, mbva abvarura, mbva abvarura, mbva abvarura. Zvikanzi chitora unoda. Haleluya. Ndobva anhonga, ndobva anhonga. Zvikanzi kunhonga kwawaita ikoko ndokuratidza kuti matribes mangani ari kuenda kune rimwe divi. Haleluya. So zvakazoitika the 10 tribes dzakaenda neuku. 12 tribes mba dzaenda. Juda yaifanira kusara iri yega nekuti Mwari vaida kuti Juda isasvibiswe. Vaida kuti Juda irambe yakachena nekuti ndokwaizouya Jesu Kristu. Mamwe matribes aya ndobva aenda. Saka kwakazosara Juda neBenjamin. Uyu aya mamwe ndobva aenda akadai so. Saka uku ndokwakazotonga Ahabhi. Haleluya. Amen. Kwatonga Ahabhi, Ahabhi ndiye akazoroora Jezebheri. Ndobva nekuti Mwari vaipatsanura vachitoona kumberi kuti kuchaenda sei. Aroora Jezebel, Jezebel ndobva auya nemweya yakaipa. Asi Mwari akati it's okay because vari uko uko ku 10 tribes. Hazvisvike kunoku kuJuda. Hallelujah. But pakazoita problem yekuti Jezebel nemweya yakaipa yake. Mweya yakaipa inogara ichida kurwisa. Mweya yakaipa ikaona chakanaka chiri kuitwa naMwari inoti kunoku kwatiinako kuri right but rega tiende ikoko sezvataona zvanga zvakuda kuitika izvinezvi kuti mweya yakaipa yanga ichida kurwisa paungano inoyi. Haleluya. Jezebel akazoita mwana musikana. Mwana musikana waJezebel ndobva aenda kunoroodzwa kumambo weJudha. Haleluya. Kwakuunza mweya yakaipa nezvifananidzo zvazviri kuna Jezebel zvakuunzwa nekuJudha wokuno. Haleluya. Ndopaizonzi Jehu achibvunzwa kunzi wauya nerugare here? Ati akati unoziva chii nezverugare? Ndopaakazopindura akati kungazova nerugare seiko neun'anga neuroyi hwamai wako? Haleluya. So ava ava vakazotanga kuita zvavo vega zvakasiyana naMwari, ndobva vanotenga guta. Guta iroro ndo rakazonzi Samaria. Haleluya. Saka vanhu kana vachinzwa zvichinzi maSamaria nemaJudha vanogona kutadza kunzwisisa kuti ko maSamaria, saka maSamaria akazopinda sei muIsraeri? Ko maSamaria maSamaria maJudha but vakanotenga guta repagomo ndobva ranzi guta reSamaria. Haleluya. Saka vanga vari vana vanga vari vana vemaIsraeri but veother the other tribes. Haleluya. Ndiri kuedza kuda kutsanangura kuti muone kupesana kwakaitika ipapo. Pakazosvika pakuti maJudha vanga vakutarisa ava vachiti imi makasviba makamhora. Haleluya. Nekuti vainzi vakamhora vakati hoo isi takamhora isi takuita zveduwo kunoku. Avo vachiti isusu tinonamata Mwari takuitawo zvedu kunoku. Sezvamuri kuona zvichingoitika. Haleluya. Idzo ichurch politics dzinoitika manje idzodzo. Haleluya. But apa apa muri kuona kuipa kwechurch politics. Church politics dzakaipa because vhangeri rinozouya. Ende munhu anogona kutotadza kugamuchira vhangeri nekuda kwechurch politics. Mukadzi uyu ari kuratidza kuti kubvira ari mwana mudiki akatsanangurirwa politics dzacho. Akatodzibata akatodzigamuchira politics idzodzo. Zvino kwauya Jesu Kristu gwayana raMwari. Asi iye instead yekuti aone Jesu Kristu gwayana raMwari, ari kuona politics dzaakadzidziswa. Akutozvivharira from ruponeso achitanga kutaura kuti ah iwe unoziva kuti maSamaria nemaJudha havadyidzani. Sezvinokwanisa kuitwa nemumwe munhu right now. Vhangeri rauya, mweya waMwari wataura. But iye anotarisa kuti ah imimi muri kusaidi rakati, isu tiri kusaidi rakati. Ndozvinoita politics because church politics dzinozopa vanhu masaidi. Instead yekuti munhu agamuchire vhangeri riri kuporesa upenyu hwake, anotanga kuti ah iwewe hanti ndimi vana nhingi mune problem yakati and then imimi vana nhingi hamuwirirane nanhingi, ah imimi mune grudge rakati, imi makadai makadai, zvatokuvhara from the truth. Hallelujah. Andiendi kumberi. Verse, verse 11. Verse 11. Mukadzi akati kwaari, Ishe, hamuna chamungachera nacho, tsime rakadzika. Zvino mvura mhenyu mungaiwanepiko? Hallelujah. Saka Jesu ndobva azoti kumukadzi uyu, iwe dai waiziva wauri kutaura naye. Because dai waiziva wauri kutaura naye, ungadai watokumbira inini instead of inini kuti ndipiwe mvura newe. Dai watonditi inini ndakupa mvura yeupenyu. Haleluya. Saka uyu mukadzi uyu haasati anzwisisa zvinhu zvemumweya, achiri ari kurarama muphysical. Necarnal mind akutoona kuti ah, ko mugero munochera nechii? Ndini ndine mugomo panapa. Hamuna chekudhaisa, hamuna che makangogara muri ipapo. Mvura yacho mune mazoichera sei? Chitarisa kubvira pa nditangidze pavhesi 10. Jesu akapindura akati, dai waziva chipo chaMwari uye kuti ndiani anoti kwauri ndipowo ndimwe, ungadai waikumbira kwaari akupa mvura mhenyu. 11 mukadzi akati kwaari, Ishe, hamuna chamungachere nacho, tsime rakadzika, zvino mvura mhenyu ungaiwanepiko? Haleluya. Haasi kunzwisisa kuti zviri kutaura shoko raMwari. Iyi inyaya futi yambotaurwa pamharidzo yambouya earlier yemanovel. Akana neniwo manovel ndakaatadza, ndandisingagone zvekuverenga manovel. Munoziva kune vanhu vanoverenga shoko raMwari iri vachiita sevanoverenga novel. Zviri kubuda futi apa. Shoko raMwari riri kunyatsotaura zviri clear kuti ndinokupa mvura yeupenyu, asi iye ari kunzwa zvimwe. Haleluya. Shoko riri kuti mvura yeupenyu, iye ari kuti hamuna chekudhaisa kuti muchere mvura. Kune vamwe vanoverenga Bhaibheri, but vachiverenga Bhaibheri havasi kunzwa zvinoreva mweya waMwari. Vari kutoverenga senovel, vanenge vachinzwa zvavo zvenyama. Haleluya. Takataura last week tikati ndo panonzi neshoko raMwari, give and it will come back to you, good measure, pressed down, shaken together and running over. Vakutotanga kutoona seeding ipapo, vakutotanga kuona mari ipapo, vakutotanga kuona chegumi ipapo. Haleluya. Asi havasi kuona kuti vhangeri riri kutaura nekuda kwemwanakomana waMwari. Haleluya. Tiverenge vhesi 12. Ko muri mukuru kuna baba wedu Jakobho, wakatipa tsime iri, wakanwa pariri wamene navanakomana wavo nezvifuwo zvavo? Haleluya. Yadzoka yana ichitaura iya iya manje. Akutobvunza kuti imi mungaite mukuru kuna baba wedu Jakobho here imimi? Baba wedu Jakobho nevana vavo 12 vakagadzira 12 tribes, vaimwa patsime rino iri. Haleluya. Saka imimi maakuzouya panapa maakuda kutanga kutiudza dzidziso dzenyu. Isusu takadyarwa tikadzika midzi mudzidziso dzababa wedu Jakobho. Haleluya. Mumwe angazoti pamwe tiri kuparidza zvekunyeba nekuti 12 tribes, ehe, pakazoita vana vaJoseph vakazoita Ephraim naManasseh, pakabviswa Reuben naJoseph ndobva vareplacwa neava va2, but still 12 tribes. Haleluya. Zvikanzi, saka muri mukuru kuna baba wedu here? Iye haasi kunzwisisa kuti Jesu Kristu ndiMwari. Haleluya. Haasi kuziva kuti Jesu Kristu ndiye muridzi wevhangeri, ndiye vhangeri racho, ndiye shoko rinotaurwa kunzi pakutanga kwakanga kuine shoko, shoko rakanga riina Mwari, shoko rakanga riri Mwari, hakuna chakasikwa chisina kusikwa naye. Haleluya. Chese chakasikwa chakasikwa naye. Obviously Jesus Christ is bigger. Kana vaFarisi vakambomudaro futi, vakati muri mukuru kuna baba wedu Abraham here? Akati before Abraham I am. Haleluya. Kuratidza kuti Jesu Kristu ndiMwari. Haana kuti I was, akati I am. Musi wakadanwa Mozisi gwenzi richipfuta, akabvunza kuti saka ndoti ndiani? Zvikanzi vaudze kuti I am that I am. Haleluya. Zvirimo muBhaibheri, zvinongoda mweya waMwari chete kuti vanhu vazvinzwisise kuti gwenzi rakamutaurira kuti I am that I am. Apa akutaura futi kuti before Abraham I am, kuratidza kuti Jesu Kristu ndiye Mwari. Haleluya. Kune vamwe vanotaura kuti tinotenda kuna Mwari asi hatitende kuna Jesu. Kurasika kwakadaro. Vhangeri raparidzwa mai manje ranga richitaura kuti I am the way, the truth and the life. No one goes goes to the Father but by me. Mwari vakatotaura kuti kana muchida ruponeso motoenda nekune mwana wangu. Mukasaenda kune mwana wangu forget. Hallelujah. Amen. Zvikanzi mungava mukuru kuna baba wedu Jakobho here? Ndivo vakaita tsime iri. Vakamwa pariri vamweni vamene nevanakomana vavo nezvipfuwo zvavo. Ee, makamboita makore nemakore muchimwa patsime iri, asi nhasi kwauya mvura chaiyo. Haleluya! Nekuti tsime iri pamairimwa, Jakobo akamwa tsime iri akanzwa nyota futi. Vana vake vakamwa patsime iri vakanzwa nyota futi. Kana nemiwo handiti zvinezvi uri kutodzoka kuzochera futi. Dai tsime iri rari as good as you say, ungadai uri kudzokerei kuzomwa futi? Haleluya! Ishe Jesu Kristu akamuudza kuti aa, inini ndichakupa mvura yekuti ukaimwa iyoyo mvura iyoyo hauzoda kuchera mutsime nekuti ichafachukira, chichava chitubu mumwoyo mako. It's a fountain. It's a fountain inobuda kubva mumwoyo. Ndopanga pachiparidzwa paya paya pachinzi ndinenge ndiri papilo yangu ndichinzwa mharidzo. Ko handiti ndochitubu chacho here? Ndomvura iri kubuda kubva mumwoyo mako inenge ichifashukira riri shoko raMwari, nekuti mvura iyi ishoko raMwari. Haleluya! Inenge yakufashukira. Kana kupupurira vanhu hakuchanetsa, zvinenge zvichingobuda kubva mumwoyo mako. Haleluya! Hauchada kuenda kunochererwa nemumwe munhu. Chachitubu hakuchisiri zvekuti mufundisi kana kuti mutungamiri wekereke, nekuti iwo Jehovha wakutaura newe direct, wakutoinzwa mharidzo iwewe. Haleluya! Andei pamberi. Verse 13. Jesu akapindura akati kwaari, Mumwe mumwe nomumwe unonwa mvura iyi uchava nenyotazve. 14 Asi ani naani unonwa mvura yandichamupa ini haachazovi nenyota nokusingaperi, asi, mvu, asi mvura yandichamupa ichava mukati make tsime remvura rinovhaira kuupenyu husingaperi. Haleluya! Ah, Jesu abva atsigirawo zvandanga ndichitaura. Haleluya! Kuti umwe neumwe andinopa mvura iyi haachazonzwa nyota futi. Umwe neumwe anomwa doro ane chiri maari chinoita senyota chinoda kuvharwa oenda kunomwa doro, asi mangwana achanzwa nyota futi. Umwe neumwe anoita upombwe ane chiri maari chinoita senyota chinoda kuvhara chaano chinokonzera kuti aende kunoidaro. Umwe neumwe anoputa fodya ane chiri maari chinoita senyota chinomupushira kuti aende kunotsvaga fodya. Ndakamboparidza rimwe zuva ndikati kune mumwe anoita kunge anotadza kurara, anomuka pakati peusiku achitsvaga kana murodhi kana chigusvani chekuti apute. Haleluya. Umwe neumwe anoba, anochiva, anoroya, umwe neumwe anokara, zvino inyota iripo. Haleluya. Umwe neumwe anonamata zvifananidzo, umwe neumwe anoenda kun'anga, umwe neumwe anoita zvemachira, umwe neumwe anoita zvemakona, umwe neumwe anoita zvemazango, umwe neumwe anoita zvakasiyana siyana. Hanzi inyota iri mumwoyo. Haleluya. Inyota yekuti, but still no matter how many times you do whatever it is, nyota iyoyo haiperi kusvikira wasangana naJesu Kristu. Paunosangana naJesu Kristu, anokupa mvura yeupenyu. Mvura yeupenyu iyi inopedza nyota yako. Haleluya. Kutozonzi ah, ko hatichakuona mazuva ano inda. Ah, munoziva kana chiri chituru changu mubhawa chipei mumwe munhu, handichadzokako nekuti ndakazomwa mvura yeupenyu. Mvura yeupenyu yakabva yapedza nyota yangu. Haa, pilsner hapaisina paichapinda. Haleluya. Kana castor haichisina painopinda. Haleluya. Nekuti nyota yapera. Haleluya. Even greed, taimbotaura nenyaya yegreed yekuti nyange ukaita mari yakaita sei, umwe anofunga kuti mari ndo ichapedza nyota yake. Whether ukaita basa, whether ukapromotwa, whether ukaitwa manager, whether ukaitwa director, whether ukatoita rako business. Mumwe akazviita, akaita business, ndobva ati, "Hazvisi kuita." Ndobva aita two mabusiness, ndobva aita three mabusiness, opedzisira waita 10 mabusiness, but still nyota haiperi. Mumwe akafunga kuti, "Ndikaita imba, nyota ichapera." Mumwe akafunga kuti, "Ndikaita motikari." Unoitenga motikari, wogonzwa nyota, wotenga yechi2, wonzwa nyota. Dzinoita kunge prazi pamba motikari. Ugoita 16 to 20 motikari, kana ari mabhazi ugoita mabhazi, but nyota haiperi. Uri kutandanisana nemhepo, hama yangu. Dzimba ugoita 4, 5, uri kutandanisana nemhepo. Kana ari madzimai, umwe akaroora wekutanga, akaroora wechi2, akati, "Ha, maybe ndikaita wechi3." Wechi3 unotsvaga wechi4, wechi5, nyota haiperi. Haleluya. Zvinongoda Jesu Kristu, nekuti Jesu Kristu anokupa mvura yeupenyu inopedza nyota yako. Nyota inopera kana yapedzwa naJesu Kristu. Ndo paunopinda murest, hauchafunganya, hauchanetsekana, hauchatsvaga zvakawanda. Kana iri latest phone, hauchatandanise latest phone. Ukaiwanawo, unorumbidza Mwari, but ndizvozvo. Kana iri yakacracka screen, yakapwanyika pwanyika, inongoshanda yakadaro, hautombozvioni. Otozoti kana vanhu vaakutaura kuti, "Ah, but iwewe," ozoti o, "Ah, ehe," but still hazvikunetse. Haleluya. Amen. Kana dziri mbatya, ukawana dzimwe, ndizvozvo, wokudza Mwari. Nyange ukasadziwana, it's okay. Haleluya. Imba, vamwe vakaita ma20 bedroom, ma60 bedroom. Iwewe nyange usina 20 bedrooms, unongonzwa uri kufara, wakagutsikana. Vane ma20 bedroom vacho vane depression, wotoita kunge iwe une mari kuvapfuura. Haleluya. Amen. Because nyota yakapedzwa naJesu Kristu. Nyota yakapedzwa naJesu Kristu. Uyo ari muBenzi, but ane nyota. Iwe Benzi hauna, but nyota yakapedzwa. Haleluya. Amen. Zvinoshamisa zvinoitwa naJesu Kristu. Jesu Kristu anokupa mvura inopedza nyota Amen. yekuti unogara mauri kugara uchigutsikana. Nyange ukagara mugaraji, unogutsikana, uzere nemufaro. Amen. Vamwe vachigara mudzimba dzinotyisa, but havana kufara, nyota haiperi. Haleluya. Amen. Hanzi, "Mvura yandinokupa iyi inopedza nyota yese." Umwe munhu, munoziva, anogona kutozvivenga achizvitarisa, so haana confidence. Anozvitarisa achingozviona kunge akashoreka. Bvudzi rake akarichinja, akaripenda, akariita blue, akaripenda, akariita purple, akaripenda, akariita red, asi still nyota haiperi. Haleluya. Amen. Akaisa mutsvairo, nyota haiperi. Akaisa miswa yemabhiza, nyota haiperi. Akapenda kumeso, nyota haiperi. Pedzisira aitwa plastic surgery, nyota haiperi. Haleluya. Nyota isiri kupera. Ndoita seiko? Ndoita seiko? Ndodiko? Vamwe vakatora mapiritsi kuzvitsvukisa, vakatanga kuzvichinja face kuti atsvuke. Ezvinezvi hameno kana makambovaona, mazuva ano vari kuzvitsvukisa. Anga ari mutema, but achinja, achinja, kupedzisira akuita kunge murungu, asi nyota haiperi. Haleluya. Akafunga kuti, "Rega ndimbotsvaga varume vanondipa mari." Nyota haiperi still. Pedzisira va2, nyota haiperi. 4, 6, 10, nyota haiperi. Haleluya. Umwe akambofunga kuti, "Ndikaita mwana, ndo pachapera nyota." Ona mwana anayo, but haiperi. Saka chichakupa mufaro chii? Haleluya. Munhu wese akasikwa aine empty space mairi maari. Empty space can only be filled by God. As long as usina ruponeso rwaMwari, uchagara uchifeela empty. Pedzisira wakunotsvaga mbanje, but still you feel empty. Pedzisira wakutsvaga madrugs, but still you feel empty. Uchamboti wotanga doro remaCastle nemaLion, wopedzisira wati haa maybe rega ndiende rinodhura iri, wopedzisira wava mumaBlue Label, wopedzisira wava mumachampagne, but still nyota haiperi. Haleluya. Nyaya iripo ndeyekutsvaga Jesu. Amen. Jesu anokupa mvura inofashaira. Chava chitubu chinobuda mumwoyo mako, mvura iyoyo ichiyerera, wakunzwa vhangeri raMwari. Ndo paunenge wamufellowship nemusiki wako, pekuti pamwe uri wega but wakutonzwa mharidzo, muri kukurukura. You can have conversation with your Lord. Haleluya. Muchitopindurana zvakanaka naka. Kana uri kutsiurwa, uchitotsiurwa pane zvimwe zvinhu. Kana uri kuudzwa zvakavanzika, uri kuudzwa zvakavanzika, uchiudzwa masecrets. Haleluya. Mvura yekufashaira. Wozosangana nemumwe munhu, wakutotanga umupawo mvura iyoyo, womuudza kuti ah, unoziva kuna anonzi Jesu. Haleluya. Wotanga umupa shoko raMwari, wotanga umupa shoko raMwari. Haleluya. Handei pamberi. Verse 14. 15, sorry. Mukadzi akati kwaari, Ishe, ndipei mvura iyi, kuti ndirege kuzova nenyota kana kuuya kochera pano. 16 Jesu akati kwaari, Enda undodana murume wako ugouye pano. Haleluya. Muri kuona kuti uyu achingori mumurayiro, pfungwa dzake dziri mumurayiro. Murayiro unongofunga zviri physical. Haleluya. Amen. Ari kunzwa zvemvura yeupenyu iyo, bva atoti a munoziva pamwe chijana chake chekuya kuzochera mvura, akutofunga kuti ah, dai mandipa mvura iyi ndisina kuuya kuchijana, ndisingatakure mugomo, ndoregera hangu kuuya kuzochera mvura panapa. Ah, ndipei. Zvikanzi Jesu akutanga kuchimupa manje mvura. Haleluya. Amen. Ndambotaura ndikati mvura ivhangeri. Akuchipiwa mvura manje, zvikanzi enda unodana murume wako. Haleluya. Nekuti kune zvinhu zvatinoita tisingazivi kuti tiri kutadza until tasangana nevhangeri raMwari. Vhangeri rinokuvhenekera, hanzi chiedza chinokuvhenekera kuti uzotanga kuona pauri kukanganisa. Haleluya. Hanti nhasi vhangeri rataura kuti tinofanira kuregerera? Patachifamba murima tasina kuziva kuti tinofanira kuregerera, kuti Mwari vane zvavanoda kuita patiri, but kuti zviitike izvozvo tofanira kuregerera. Vhangeri rikauya futi rikati rurimi, ngatibate rurimi rwedu. Haleluya. Rinotanga kuvhenekera manje, semukadzi uya uya akarasa koini rake, hanzi akazobatidza rambi. Abatidza rambi, ndo pakutanga kuchitsvaga mumakona, achitsvaira, achitsvaira, akatozotanga kuona kuti imba yanga yakasviba kai. Akutanga kutsvaira, kutsvaira nekukorobha, ndokuzowana koini rake. Saka izvo tanga kutoziva kuti o, saka tofanira kuregerera vanotitadzira. O, saka tofanira kubata rurimi rwedu. O, tofanira kuregera kuita chigumu. Mvura, mvura inopedza nyota. Haleluya. Aye, zvino nyange vakatinyeya, nyange vakatituka, nyange vakatisvora, nyange vakaita sei, hazvichatirwadzi because nyota yapera. Haleluya. Handei pamberi, verse 16. Verse 16. Jesu akati kwaari, Enda unodana murume wako ugouye pano. 17 Mukadzi akapindura akati kwaari, Handino murume. Jesu akati kwaari, Wareva zvakanaka zvawati, Handino murume. 18 Nokuti watova navarume vashanu, uyo waunaye zvino haasi murume wako, apo wareva zvokwadi. Haleluya. Akutanga kuchidzidziswa vhangeri manje. Hanzi enda unodana murume wako. Zvikanzi a, handina murume. Zvikanzi wareva zvokwadi, nekuti wava ne5, iye wauinaye uyu haasi wako futi, ato wechi6. Haleluya. Nekuti vhangeri raMwari rinotaura pachena kuti uyo akavabatanidza akavaita mukadzi nemurume. Akati chabatanidzwa naMwari ngapasave nemunhu anochipatsanura. Vanhu havana kuziva nyaya iyi nekuti havana mweya waMwari unodudzira vhangeri raMwari. Panonzi, "What God has joined, let no man put asunder." Vanofunga kuti let no man put asunder vanhu vekunze. Ivo vanokanganwa kuti ivo futi vanhu. Saka kana pachinzi let no man put asunder it means even imimi wacho mabatanidzwa muri vanhuwo futika. Meaning kuti hamutorina mvumo futi yekupatsanura muri two. Hallelujah. Saka uyu mukadzi uyu akutanga kuudzwa manje kuti no kusiya kwawakaita murume wako wekutanga vese ava mudhadhadha uyu havasi varume wako ava. Kuna Mwari they are not considered varume wako. Utori upombwe hwauri kuita uyu. Jesu akumuparidzira divorce and remarriage manje. Hallelujah. Hazviparidzike mumakereke izvi. Hazviparidzike mumakereke izvi. Unodzingwa mukereke wakutanga kutaura zvinhu zvakadai so. Nekuti vanhu vanogadzira madoctrine avo evanhu. Vokanganwa kuti vhangeri nderaJesu. Vhangeri nderaMwari. Hallelujah. Zvikanzi ena unodana murume wako. Ati handina murume zvikanzi waita zvakanaka. Nekuti vese ivava vari 6 ava. Wekutanga ndiye anga ari murume wako, vamwe vese ava havasi vako. Haleluya. Ndo mvura yaitaurwa naJesu. Akupiwa mvura vhangeri raMwari. Handei pamberi. Verse 19. Verse 19. Mukadzi akati kwaari, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. 20 madzibaba edu ainamata pagomo iri, imi munoti muJerusarema ndimo munofanirwa kunamatirwa. Jesu akati kwaari, Mai, nditendei kuti nguva inouya yamusingazonamati Baba pagomo iri, kana Jerusarema. Haleluya. Akubvunza manje. Zvikanzi, okay, ndiri kuona kuti mune mweya waMwari imi. Mandiprofitira zvandandisingazivi. Nokuti vhangeri rikaparidzwa rinokuprofita. Haleluya. Wotofunga kuti pamwe pane munhu aenda akanoudza mufundisi kuti havanoita chakati, vanoita chakati. Haleluya. Zvikanzi, orai, chindiudzai. Imimi munoti tofanira kunamatira muJerusarema, isu tinoti pagomo. Saka chaiko chaiko ndepapi panofanira kunamatirwa? Haleluya. Jesu akamuti nguva ichakwana nazvino yatokwana yekuti vanonamata Baba vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Haleluya. It's no longer about kutaura kuti handei kuchechi kwedu. Kuchechi kwedu ndiko chete kunonamatwa Mwari. Haleluya. Mumwe anogona kutotaura kuti unofanira kunamata kuMount Zion. Kana usiri kuMount Zion hausi kunamata Mwari. Hazvisiri izvo izvozvo. Haleluya. Amen. Yes, it's good kuenda kunosangana nevamwe, but Mwari vanonamatwa muno. Mwari vanonamatwa pamubhedha pako. Mwari vanonamatwa mubedroom mako. Mwari vanonamatwa mumotikari. Mwari vanonamatwa munzira. Mwari vanonamatwa kubasa. Mwari vanonamatwa chero kwauri, nekuti Mwari mweya. Saka vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Imwe secret isinganzwisisikwe nevanhu iyoyo. Tinopfugama kana tinamata Mwari, but let me tell you, kune vamwe vanhu vanopfugama physically but moyo wavo hauna kupfugama. Because kana munhu achiramba kutendeuka it means haana kupfugama. Mwari vanototi zviri better munhu anamate akamira zvake kana akagara pasi but moyo wake wakapfugama. Chinodikanwa kupfugama pamoyo. Haleluya. Wozoona munhu ari kunamata haana kupfugama but akapfugama pamoyo, Mwari vanogamuchira munamato wake. Iwewe wakapfugama panyama but pamoyo hauna kupfugama, because uri kupfugama panyama but uchiri kuenda kun'anga. Uri kupfugama panyama but uchiri kuita masvikiro. Uri kupfugama panyama but uchiri kuita masango nemachira. Haleluya. Uri kupfugama panyama but uchiri kubhema mbanje. Uri kupfugama panyama but uchiri kumwa doro. Haleluya. Saka Jesu anga akuedza kutsanangura manje kuti nzwisisa, this is not about the place, because iwe kana uchiti Mwari vanonamatwa muJerusarema chete, ko kana usiri muJerusarema uchaita sei? Ko ukazorwara musi waucharwara zvekutadza kuenda kuJerusarema uchaita sei? Haleluya. Uri kubasa ikoko unogona kutoita ka 5 minutes kako uri kubasa, hauchamirire kutsvaga kuti ndotanga ndamboenda kuchechi. Haleluya. Hauchamirira kuti ndombotanga ndatsvaga mufundisi. Ko mufundisi kana foni yake yakadzima unoita sei? Ko mufundisi kana asipo uchaita sei? Mazuva ano network dzinonetsa. Unotraya kufona mufundisi wotadza kuita through, uchaita sei? Pakuda vanhu vane relationship naMwari. Vekuti anoti baba vangu, iwe woti mwana wangu. Hallelujah. Our Father who art in heaven. Hallelujah. Because ukamirira fata kana papa kuti vati zvivi zvako zvaregererwa, uchatadza kuenda kuna papa. Wozoita sei? Ende ivo papa vari kukuti zvivi zvako zvaregererwa, papa vatori deep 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 muzvivi zvavo. Hallelujah. Andei pa verse 20. Verse 20. Madzibaba edu ainamata pagomo iri. Imi munoti muJerusarema ndimo munofanirwa kunamata. Jesu akati kwaari, Mai, nditende kuti nguva inouya yamusingazo yamu yamusingazonamati Baba pagomo iri kana paJerusarema. Imi munonamata chamusingazivi, isu tinonamata chatinoziva, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. 23 asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka wakadaro kuzovanamata. Haleluya! Jesu akutsanangura manje kuti munonamata chamusingazive imi. Haleluya! Takamboita mharidzo yekuti kuna Mwari asingazikanwi, yekuti vanhu vanoti kumakereke tinotungamirwa nemweya, but havazivi mweya waMwari. Tinotungamirwa nemweya, but havanzwisisi mweya waMwari. They worship the unknown God. Aiparidzwa naPaul kuti ndazouya kuzokutsanangurirai Mwari asingazikanwi wamunonamata. Because dai maimuziva Mwari uyu, mungadai musingaite zvamunoita. Munhu anozara nemweya waMwari, asi munomuvhara kuti asaparidze kana kuti asataure mukereke menyu, asi imi muchiti totungamirwa nemweya waMwari. Zvinoreva kuti mukunamata Mwari asingazikanwi. Haleluya. Munoti munotungamirwa nemweya waMwari, but zvamunoita zvinopesana nezvinodiwa nemweya waMwari. Meaning kuti munonamata Mwari asingazikanwi. Ndo vari kutaurwa apa vachinzi munonamata chamusingazivi, asi isusu tinonamata chatinoziva, nekuti tinoziva kuti ruponeso runobva kuJudha. Paari kuti ruponeso runobva kuJudha, ari kutaura kuti iye Jesu mwanakomana waMwari akabva kuJudha. Haleluya. Zvikanzi ichasvika nguva yokuti vanonamata Mwari vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Handei pamberi. Verse 25. Zvino mukadzi akati kwaari, Ndinoziva kuti Mesaya unouya, unonzi Kristu. Kana iye asvika, uchatiudza zvose. Jesu akati kwaari, Ini ndinotaura newe ndini iye. Haleluya. 27. Zvino vadzidzi vake vakasvika vakashamiswa vachiona kuti vanotaurirana nomukadzi. Kunyange zvakadaro hakuno mumwe wakati, Munotsvakeiko? Kana munotaureiko naye? Ipapo mukadzi akasiya chirongo chake akaenda muguta akati kuvanhu, Uyai muone munhu wakandiudza zvose zvandakaita. Ko uyu handiti ndiye Kristu here? 30 vakabuda muguta vakaenda kwaari. Nenguva iyo vadzidzi vake vakafanomunyengetera vachiti, Rabhi, chidyai. Iye akati kwavari, Ini ndine zvokudya, ndine zvokudya zvandinodya zvamusingazivi. Zvino vadzidzi vakataurirana vachiti, Kasi mumwe wamuvigira zvokudya kani? Jesu akati kwavari, Zvokudya zvangu ndizvo kuti ndiite kuda kwawakandituma nokupedza basa rake. Haleluya. Saka nyaya iyi manje kupera kwayakazoita akutsanangura kumukadzi uyu. Haleluya. Ndobva mukadzi akati ini nhangu ndinoziva kuti kuchazouya Mesaya. Kana Mesaya auya achatinunura. Haleluya. Ari kutanga kuita confess manje kuti ini nhangu ndiri mutadzi. Asi rutsveneso rwangu ndichazotsveneswa nani? NaMesaya kana auya. Mesaya obva ati, ah, watobvuma hako, ndokuuya kweruponeso. Haleluya. Nekuti iwewe kana watendeuka ukabvuma kuti ndiri mutadzi hangu, handina chandinoziva, ndakaberekerwa mubereko yezvivi, ndikabata zvivi, ndikatadzira Mwari, asi iye Jesu Kristu akafamba panyika pano ari mwanakomana waMwari, ari Mwari, haana chivi chaakabata, haana chaakamboita chakaipa, akapomerwa nekuda kwangu, akaroerwa pamuchinjikwa, akatambudzwa nekuda kwangu, asi nhasi ndakumugamuchira, iye anokuita mutsvene. Haleluya. Anozviratidza kwauri sezvaakaita kumudzimai vakabva ati ndini iye. Haleluya. Kubvira ipapo paakazviratidza kumukadzi uyu, honai change yaakaita. Akasiya doctrine nevhangeri rake rakudhara remumurayiro. Haleluya. Vhangeri remurayiro remuchirongo chemurayiro akarirasa pasi, akatanga kumhanya muguta akutakura chirongo chaicho chevhangeri raJesu. Sezvemurume uya uya akanzi, mukadzika muguta muchaona murume akatakura chirongo, mumuteere murume iyeye. Haleluya. Akazoenda akanoparidzira vanhu. Tikaenda nechapter iyi kumberi tichazonzwa kuti vakazouya vaakapupurira. Haleluya. Vakaparidzirwa naJesu kusvika vamunyengerera kuti please, please musadzokere, tokumbira mungoita kana 2-3 days nesu. Akatanga kuvadzidzisa kusvikira vazowana conviction yavo vegawo, vakutotaura kuti, ah, takapupurirwa nemukadzi uyu, but isi hatichatobate zvaakatipupurira, taakubata zvamatipa imimi, because isusu tazokunzwai imi makutaura mega. Kuratidza kuti ehe, mufundisi aripo kukuratidza kuna Jesu, but iwe haufaniri kubatira pamufundisi, unofanira kubatira kuna Jesu, ende iye Jesu achazokupa zvinopfuura zvawapiwa nemufundisi. Haleluya. Ah, I think panguva ino rega tichiguma. Ndikunzwa mweya uchiti ngatigume, nguva iripo ndeyekuti tinyengetere.